ana baba ana mai aizanga ane ngoromera yekuti akarowe munhu waidonha akana kuti amuke aimuitire weti. Kwa maifamba zvainzi rinopedzwa sei dambudziko? Kwetaifamba isusu taizondoti isusu atidi kutsvake zvakawanda, tirekwa naho todoti mhuri yetekwa naho iyi mhondwoki. Atidi kuti tibate zvakawanda sinzi tisingaifamba tiri pamwepo panekwa memasaka acho. Muruzvona. Saka taindofamba techiti todoti isusu aya azukuru aya. Aya asiri ana ekuti ngekuoneni ane urudzi rwawo kwana hu. Saka todoti anhu aya isusu anhu ekwana hu ti mhondwoki. Tichitobatsirwa takadaro ndope zvaitoti tikanga takumbirira kudaro koko zvototomho. Munhu ombototandamuka anhu otombototi hwe zvotombotogarika makore tichitorarama takadaro. Ndozvo zvaita. Zvozotanga futi pambera. Zvozotanga futi. Ukandoti makore akawanda makore ngani mberi zvozotanga futi. Asi iva ana mbuya nehama dzavo makambosvika iri pakutaura navo kuti dambudziko iri ndori mukati mwemusha medu. Takatombofamba namai tikafamba nawo tikaende paongezi apa namai nini mairoid akatsanangurirwa futi kuti ho tuzviona kuti kwana ho zviriyo asi kwenyu kwacho kwemuri kubva imu mai mu hakuna omire zvakanaka ba zvodobatsiridzwa tuzviona kuti muri kushanda mwaushandira Mozambique asi kwemuri kushandira Mozambique zviro zvacho hazvina mumire wamusheba zvikazi ndodoti ndibatsirwe asi ndichatozopedzisirwe kubatsirwa kwangu kuMozambique ndimai nini wawa titori paongezi ndimanyi manje apa ndofunga igorera pera pasera ndakaenda paongezi namukoma apa pavanhu vaikubatsirai kana kuti kwamaifamba vakanga vari vanhu mapostori kana kuti anga ari mapostori kuti aiwanza kuenda mapostori kudzin'anga takandogumisira pataimboenda paana mbuya munda apo takagumisirapo kare but tsanangudzo dzaindotaura aingoti turo rwacho turundotinetsa tsanangudzo dzaitaura dzacho dzanga dzisingazwisiki babhozi dzaindobata futi kumisha miri kwana huu nekwambuya saka zvanga zvisingaziki tsanangudzo dzacho dzaipa dzacho bakundoti aizoguma kuti inini zvekubatsire kwana huu nekwamasaka handidi nembuya munda aidaro chikonzero hatizivi kuti pakuzope tsananguro vaizosiyana here ngoti iwo acho mbuya munda kugara kwavo aitambawo nambuya masaka purazi panapa petiri kugara panapa ndiwo akanga atanga ambobva kuti tizopatenga isusu pakambogara mbuya munda iri n'anga futi. Saka havana here vakambotaura kuti mukasuduruka pasitendi pacho zvinogona zvekusuduruka hapana petakambotaurirwa mukasuduruka zvinogonawo nini asi isusu izvozvizvi by so doing titori muprocess yekutoti nhasi kana mangwani munogona kuona tisi tori pana saka rubatsiro rwamungadi kumhuri yeZimbabwe ndiro kuti chimukanya isusu tingandoda kuti tibve panapa tiri kutotsvakawo pekuenda pekuti tione kugara pekutangawo new life yekutoti kutotangawo kuti chidziro pasina umbobvira pagarwa ba mundori munda kana munda wamunhu kundoto apa akayapa tototanga toakapo totogara tichimirira zvinozotera tiripo papo ana ekwana huu inini especially inini areas ana huu nemhuri yese yasara ekwana huu tochitangawo kuti tiri apenyu mwana huu ngatipinde mumbamu mwetavhura ana ekwana huu achiri apenyu tochiona kuti tiripo papo zvetinosangana nazvo ana ekwana huu ngezvipi tisina kumbopindawo padzimba dzakaakwa dzinge abereki edu ndopendini. Saka vabereki venyu vese baba namai hakuchisina? Baba namai hatisina. Tasara natete hanzvadzi yababa ndiwo akanga ari panapa zuro akatokwirawo bhazi chiti ndiri kuenda kubasa kwawo kuChinoi. Saka takati kuti timusiye timutimirire tichitsvake kuti tiite help imwe mwacho ndi muna muri kubasa pamwe munotipawo 2 cents tikanga tiri kunoko tichitsvakawo zvekuti tiite. Saka ndokusara tiri kunoko iwo tikati enda henyu kubasa asi dambudziko murundoziva kuti dambudziko retiinaro ndiro retiri muri kuondoona. Saka ene mune pekurima here kana kuti muri kurarama sei? Isusu mukoma asati afa anga ane munda kukesho ndokwetaimboenda korima techimbotondodaro ndokwetaindoenda korima techibva tiri panapa. Mwina wazvo ndoziva kuti mimi muri muroora pane zvanotsanangurwa namukanya pane zvavasiya here? Imimi ndimi munogara navo rubatsiro rwamuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe rokubatsirei rinoita kuti murarame pari zvino nderwechini?
Brazil zvinini wacho honai ndakatosunga gumbo iri naonini kuchafamba kwacho chaiwo handichakukoni gumbo iri ndakasomborohwa nemotika kare saka nenyaya yekuti ndinonga ndichivhiringika hazi pamwe pacho ndozombomhanya ndamhanya nditori kushupika kuti ndifambe izvozvi ndiri right kudai kuti ndifambe rutondinetsa asi pendinonga ndakavhiringika pamwe ndinoite simba asi simba racho ndiri kufose chiro chakakwara kare saka ndine challenge yepo baba nepambabvu apa ndakazorohwawo ngemunin'ina tiri kuzi tese tata 3 tanda kuvhiringika saka ndakarohwawo ngemunin'ina apa ndo rimwe dambudziko rendinaro rendanaro izvozvi handiti ndakaunzwa kuna mwena wazvo vanokuchengeta iwe kuti rubatsiro rwamuri kuda nedambudziko ramakatarisana narwo iye nezvi nderwechii notetete mune murume ndinaro nababa mudiki handiti muri yamuri kuchengeta inini ndimato tingatoti ndimato amai vemusha pari chino rubatsiro rwamuri kuda kuti mhuri yezimbabwe nderwechi wongutoziva kuti muda kuti dambudziko ripere handiti asi tovaza kuti chamuri kuda iye zvinezvi kuti mukwanise kuchengeta mhuri chii ekugara totangawo kugarawo panyowani pasina musha wekuti dambudziko racho kuti paine munoziva vanobatsirawo tobatsirwawo dambudziko racho ripere dambudziko racho hosha iya inonaka baye kuvhiringika haina ndautotyira kuti ichabatwa futi kana anangwa ichindoenda zvakadaro kana anopera isi tautokumbirawo kubatsirwa kuti painewo amunozivawo anobatsirawo kana mumaredhiyo aya chaivo batsirawo kuti zvipere zvibve zvapera hazvo kuita chose zvisazodzokera kuti paine munhu unonge akabata zvaakabata zvakashata zvondosere kutongana nemunhu wacho mhuri yosara iriyo wese wandobata hake chakashata ngaatongwe hake ngenyaya yani yake yaanonga abata kuitira kuti zvisarire mhuri iye yakachena bhozi tikati tsvina yangu inini yote inozora wana angu kudai hazvinonaka ba todoti munhu wane mhosva yake yaanonga apara otongwa hake ngemhosva yani yake kuitira kuti mhuri inosara ione rugare hazvindibatsiri kuti ndopike inini kuti ndinonga ndichipika ndine zvendakabata zvacho zoremera ana angu aiona zviri kuita ana angu handisi kufarawo ndizvo ba inini wacho pendiri pacho panapa no handisi kufarawo ba kana ndine zvendakabata inini ngazvinditonge inini kana zvichinditonga kuti ndisvike pakuti zvinondiuraya ndofa hangu ndizve ndanga ndabata ndonyasa kuzoti ndazorozwa ngezviro zvendadini zvendabata kwete kuti ndibate zviro zvekudozozorera kuti uyu mwana wawo ndomuzorera uyu mwana wawo ndomuzorera ndopendiri kurwira inini kuti kana ndini nechendakabata ngachinditonge inini kunge kubata kwendakachiita ngatiti munhu anobatsira anogona kunge ari chinhambo kubva pamusha patiri panapa kuno kwamaraeri mari dzacho dzekufambisa kwete dzekunobhadhara kuda kwamuri kunobatsirwa but dzekufambisa kuti muende ikoko dziri kuwanika here hapana ba izvozvi dzakagara honai ndakatokwara hapana kofini chairo takatoritengerwa ndmp basi nadote ndakadaro nechikafu akatoya nacho iyo mp zvasina kana kumira mushe ndopa pane mubvunzo wangu anambokubvunza yamainini kuti pane rubatsiro rwamuri kuda iye zvinezvi wonguti atoda kuti dambudziko ripere rubatsiro rwamuri kuda imimi ndimi amai vemusha ndimuri kuchengeta mhuri nderwechii ndopa pakanangana nemubvunzo wangu makuzitaura apa panyaya yechikafu muri kurarama sei chikafu chocho tinochida asi chinodawo ndeanhu akamondyoka tinoda chikafu cho nekundoti anhu abatsirwa abve handi pakubatsirwa apa ngati kune madzibaba kune vanhu vanoita zvechivanhu imi munosarudza here kuti toda kubatsirwa neava kana kuti iyo zvizvi tiri panapa tisati tasvike kuchianhu zvekuti kuchianhu kwekun'anga nekonini isusu hatichazvidi ngekuti kana zviri zviro zvechianhu zvechin'anga kana zvakaitwa ngeanhu akuru isusu taude zviro zvakarerekere kupostori kuchichechi chekuti tiri kundonyatsa kuzwa kuti chechi dziri kundotibatsira isusu wacho tiri muchechi zvekun'anga kuti tinyatse kuziva kuti zven'anga kurera nen'anga hatina petakambonyatse kuemberere n'anga kuti tinyatse kuzwa kuti tsanangudzo dzen'anga dzakadini inini hangu ana tazosara nawo izvozvizvo hapana unokone kuemberere n'anga ngekuti hatizivi tsanangudzo dzinobve mun'anga makambonzwa here kuti kumapostori kana kuti kudzichechi tsanangudzo vanokupai
kuri kubva dambudziko vanokupai, asi n'anga kazhinji ndo dzinopedzawo uroyi, nekuti mushonga unopedzwa nemushonga. Makambozvinzwa here? ishuwa. Saka ndosada kubvunza mubvunzo yekuti muda kubatsirwa kun'anga kana kuti babatsirwa kumapostori, nekuti mapostori tsanangudzo nekuri kubva dambudziko nezvariri kuita vanokupai, asi voya vosokunamatirai rombodzika. Asi munoziva here kuti n'anga dzasvika nekuti mushonga unokurira mumwe mushonga, vanosvika pakudzikinura dambudziko rakaita seiroro. Ndo zvitataura kuti tingataura uchibatsirana nemumwe handimwauya kutibatsira, isusu tinotaurawo zvetinoziya. Saka muchinge muchitozviona zvese kuti kwese unotibatsira, tinonga techinokuda futi tiri kwese, ngoti tiripo ngoti tibatsirwe dambudziko retiinaro. Ndo chokwadi chetiinacho, zvekuti tingati tinodorambe kun'anga, izvo n'anga techinyatsozoti dzinoti mushonga kumushonga, tozoti kana toti kuchipostori chinoacho chindotaurawo chipostori kudzikamisa kwetiri kutaura. One mwana wakubira anewe ane ndochipo ipapo ndopanada kuti tipajekesere kuitira kuti kana taakufambisa nyaya yenyu kuti munhu anedzinge afona achiti nini ndiri n'anga asi dambudziko renyu ndogona kuti kuripedza, ndofanira kuti aya izvi vakati havadi, but mandijekeserawo kuti chamakudai ndechekuti dambudziko ripere, because n'anga haisi kuti uyai muzoteketera kana kuti tizoita sei, toda kuti ite sei ibatsire idzure chinhu ichi chite sei, because iye zvese chakuitika takazvitarisa dambudziko iri makuriziva, mafamba maudzwa tsanangudzo dzakawandisisa, asi kuti chinodzikinurwa hapana. Munhu ati pane vanhu vairi vafa, etina muchada tsanangudzo. Kana imi katovhunzwa kang'anga yacho kana kuti mupostori akauya akada kutanga kutsanangudzirai, mugona kuti tichimirai papo tiri kutsanangudzira isusu zvatinoziva, asi unozvigona here izvi? Saini mafungiro angu ndeyekuti zvichida n'anga ndo dzinogona kupedza dambudziko renyu. Isusu tichavapa nhamba dzenyu kana makasununguka, mofonana navo direct. Kana zvichitoda ndotokupai mwene wazvo, kana muchikwanisa motanga kutofona imini handiti mafona kuti pane vauya panapa vanonzi dambudziko redu rakamira so, vati nditaure nemi dambudziko iri munorikwanisa here? Ansa yavanenge vakupai mondifonera inini kuti tataura navo vati zvakati. Kana vakati havarikwanisi, toenda pechipiri, toenda pechitatu, tikatadza pa4 Mwari vanofanira kutigonera 4 apa ndotaura mari n'anga inonge iko vanoti handakukutaura chandavabvunza ndati ngatiti kune munhu anogona kukubatsirai, mari yebhazi munayo here yekuenda ikoko, pasina mari yekuti yekunobatsirwa, kwete kuti mari yekunobvisa pang'anga. Nedambudziko ravo hatisotarisa kuti vabvise mari yekubatsirwa, toda kuti paonekwe mari yekufamba kuti vanobatsirwa. Zvichida munhu wacho akati zvinoda kuti ndisvike mumusha imomo zvakubva iko kwaariko, asi ava kana vachishaya mari yekutenga kofi kana vachishaya mari yekudya panhamo, vakazoona mari yekunobatsirwa pang'anga nemapuraizi anochajwa kana nemaprofita chaiwo kokuzoti kana iri n'anga handiri mukura patiri kuda kuti vabatsirwa apa hapana mari yavanobvisa yekuti vabatsirwa. Akuruzonzi vazonzikana kuti uyai yebhazi ndo ingazirwa mudimi kana kuti uyo akati ndogona kubatsira ouya kuno kuzokubatsirai. Asi chikumbiro chedu nevatinoshanda navo vatinobhotaura navo ndechekuti musabvise mari mubatsirwe pachena. Kana imimi muchizofunga kutenda makore mashana anotera vana kuti hapana chaitika, pamwe muchida munogona kuzomutsvaga muti dambudziko redu taifunga kuti haripere, asi ndimakaita sei? Saka sekutaura kwataita kuti nhamba tokusiyirai mufona mutaura navo, tapuwa nhamba idzi nemunhu anonzi ati titaure nemi, nyaya yedu yakamira yakadai, so ininiwo ndichataura navo. Handiti hamena anenge atanga kufona ndogona kuona kuti mafonero here, kana ndozofona ndichiti kune vahama dzakadai dziri kwamaraire kumanikaland uko, dambudziko ravo rakamira so, munokwanisa here kuvabatsira sekuru tonzwa mhinduro dzavo. Sandati ndokupa 1 2
3 4 vakaritadza vese vavo handifunga kuti tosvika kweseko handiti mukanya ndizvozvo handitika hapana chakashata handiti regai timboedza izvozvo tione kuti zvakamira sei. Sabhuku muri kuzvinzwa handitika tomboedzawo nepatinogona timboona kuti gore rineri rinopera zvakaita sei. Hatingakupei mazuva hatingakuite sei asi but kufona kana titori panapa togona kuti sei kutofona titori tese but pakupera kwedambudziko apa asi chivimbo changu ndechekuti rinopera tese tiri kundodaro tira kuti gore rinouya tizinge takutaura imwe nyaya kuti uyu ndiye asara ari baba vakabata mudzi baba auna basa unotodarika kana nhasi ukatoona walogashire ubaba wagashire zvakashata ngekuti zvese zvinouya zvakatarisa ubaba saka anogona kuti chechida kutouraya chinototanga yekuuraya zibaba racho rudo rotanga kuti zviite zvake roenda saka ngatizviite hedu handiti ndikutaura nasabhuku ani ndinoitwa Joseph torazve sabhuku ndimi muri munharaunda tiri munharaunda masabhuku nakai nyaya yepamushapa yakamira sei? Pamushapa vanhu vari apa vari kurwara urwere huri apa hwakaita sezvekutenderera musoro zvokuti ndingangoti sematsananguriro amboita paya kuti zvakatangira kuna mai wacho zvobva kuna mai wacho zvoenda kune mukomana uyo wakabva kushayika marimwe zuro saka dambudziko riripo saka apa kubatsiro rwaitoda apa ngerwekuti sematauro emaita apa kuti mungakwanisa kutibatsirawo nevanhu vanokwanisa kupedza dambudziko irori saka tingamutendai zvachose kuti dai mwatibatsirawo mhuri yeZimbabwe kuti tinge tichionawo vanhu akuitawo zviri nani nekuti chikafu hapana chikafu pamba apa vanhu ava vari kurwara chikafu hapana vanotoda rubatsiro rwechikafu asi dambudziko guru riripo ndiro riripo rekutenderera musoro kuri kuita vanhu ava but dambudziko iri sekuti mataura kuti hanzi rakatanga kuna mai vacho rakatanga kuna mai vacho vamwe vanoti hanzi rakatanga pavakaita board viewing vachiona mutumbi wambuya ipapapo ndingangoti sematauriro aita paya kuti pakatenderera huku pane jongwe ranga riripo paibikwa chikafu saka pakatenderera jongwe rakatenderera ipapo jongwe ratenderera rakadonha sezviya zvazvikuita fanika munhu wadonha pfari uya asi jongwe rakazosimuka rasimuka jongwe iroro ndo pakatanga kutotenderera vanhu musoro iye mukomana iye kuti atiinaye uyo anozideriasi asi mumwe wacho anga akangoti zii kunyarara asi zvakazoti abva ipapo kumba kwacho ndokusvika uko abva atotangawo kutorwara vese munin'ina wacho anoteera masoro uyu kuti atinotara naye abva atangawo kutorwara ipapo saka vakazosimuka ngomana iye kubva ipapo abva ipapo akasimuka achiita searimhanya akada kumhanyirirwa nevakomana vanga vari ipapo akatadza kumubata asi ngomana uyu akanga aine $20 muhomwe make akazobva ngomana uyu akakwira bhazi akaenda kuchinhoi aenda kuchinhoi asvika kuchinhoi akabvaita right kusvika nanhasi uno ari right iye achimbotaura anoti hanzi zvichida dambudziko riri kutangira pastendi ipapapo paari kuti pastendi inhau yekuti stendi akangoitengawo yanga yagara iripo kudhara pane vaigarapo saka ivo pfungwa dzavo manje akufungidzira kuti otherwise vamwe vanhu vaigarapo ava pane chiwanhu chavakaita ipapo ndo paane pfungwa dzavo saka mwazwa akutaura paya kuti dai zvaibvira taikwanisa kuona pamwe kugara hanzi naiye handizoti anga achinyatsotaura zvaanoziva here kandi semurwere hanzi pakavanga mbenge pari pastendi peng'anga ichokwadi ichocho n'anga ipenyu here kana kuti imhenyu inomunenga kugara panapa padhuze saka imi sevakuru vemusha hamuna here kumboendawo pavari muti dambudziko rine mhuri kufunga kwenyu mbuya vakataurirwa uchida kuti aedze kubatsira apa mbuya vakati inini dambudziko iri semunhu ndinogara nawo munharaunda handingarikwanisi kuti ndingabatsira vanhu ava asi mbuya vanobatsira zveshuwa vanobatsira chaizvo hakuna zvekutamba
panouya vanhu vakawanda pamba ipapo vachibvapo vabatsirwa chaizvo. Asi vakangoti ava nekuti ndeve munharaunda. Vakati apa zvoite zvemunharaunda nekuti ndikazobuda apa inini apa vakuti zvendichataura ipapo zvinenge zvakureva kuti ndagara ndichizvidzwa. Okay. Handei mapana saka akaparamba. Asi mbuya wavo vanobatsira chaizvo. Okay. Saka baba vavo vakashayiwa zvakare. Baba vacho vakashayika, anga ari driver. Aisenza kudhombera uko kuchimani-mani. Asi dambudziko iri kune mudzimai wavo rakatanga vachiri vapenyu. Vachiri vapenyu. Kuona sekuona kwenyu mimi vakamboedza here kuti gadzirisa kana zvakafamba sei? Harina kugadziriswa. Harina nekuti pana mbuya wacho vaigara pachechi pamhiri apo vaichengetwawo pachechi. Ndikati ndo aridzi ewana. Mbuya wacho baba wacho sekuru wacho akarwara asi haana kurwara autendera musoro. Akarwara akashayika akagirwa ipapo. Mbuya wacho akashayika vakaigirwa ipapo. Mai wake wakashayika vakaigirwa ipapo. Izvizvi wamukoma wake aigirwa futi ipapo. Mazona manje. Saka chikumbiro chamuri kudawo kumhuri yeZimbabwe. Chikumbiro chitatu kudawo ngechekuti hey dai mhuri yeZimbabwe yaidzowa kutibatsira kuti vanhu aitewo zvakanaka. Ndo chikumbiro chetinacho.